panipane supermarket, panipane chikoro, panipane university. So 40 years, 43 years, Zanu Pf has deliberately underdeveloped Zimbabwe. Vanotaura kuti kwai sanction randoziva ini Zanu Pf. Sanction randoziva ini ndi Emmerson Mnangagwa. Sanction randoziva ini ndi Patrick Tombo Chinamasi. Yes. Zvikwambo zvevanhu. Zvimadzemedzi zvevanhu. Zvikwambo zvinoti fututu. Chinofema so. Amen. We have to make sure that Nelson Chamisa is the next president of the Republic of Zimbabwe. Yes. We have to make sure kuti zvakaitika 2018 hazvidzorererwe. We can't allow our vote to be stolen again. Yes. Ngapinde hake mukomana. Muzive kuti zvinorevei. Kana tichiti ngapinde hake mukomana tiri kuti ngatipindewo nokuti mabasa auya. Ngatipindewo nekuti dzimba dzauya tisaroje. Ngatipindewo nyika ite magetsi. Ngatipindewo vana vaende kuzvikoro. Ngatipindewo mahospital aite mishonga yevarapi. Ngatipindewo kumaruva kubudirire. Ngatipindewo nyika inyemwererewo. Ngatipindewo Zimbabwe inopora. Musiya ndakaona chikwambo chauya. Chapfeka t-shirt takabva tadyiwa. Musi chikwambo chauya takambotambawo neseneta. Takadyiwa minjari chai. Musi wakautouya chikwambo bazi. Tikabvatarwa nemara. Musi wakauya chikwambo bazi. Isi nyika yese yakatongwa nemunhu ane ropa maoko. Murume uyu ane ropa revanhu vaakauraya time yeGukurahundist. Ari Minister of State Security. Murume uyu ane ropa reviolence ya2008. Pakafa munhu 2008 hama yangu. Pano pamabhuku takarasirwa negamba Sergeant Tendai Laxton Biti. Vakamubata ndokumutocha ndokumuvhiya kunge vari kuvhiya mbudzi sevakwasha vari kubvudza mbudzi. Akanhongwa hama dzangu akakwana mukapaketi kepalenda ke5 kilograms. Hama dzake dzakamuziva nemabhengo ekopa aipfeka muruoko rwake rwekuruboshwe left hand. That is how Tendai Laxton was recognized. Makanizwa nditaura nyaya iyi kuMohlande Commission. Musi wavigwa Tendai Laxton, mudzimai wake akatakurwa kubva kuWarren Hills Cement nadriver wemusangano ainzi Joshua Bakacheza. Nemotikari muri kuziva maisuza atakatinawo kumusangano aya. Bakacheza akasiya maindira mabhuku. Ndomusi watakapedzisira kuona Joshua Bakacheza. They took Joshua Bakacheza. They made that Joshua Stephen Jani vakamutora paMurewa Center. Akatogara zvake achidziya musana. He was a school teacher and an organizer of our party. Vakamuona akachekwa. Kuchaona kuti wese kune family 1 yakaurayirwa vanhu 15 musi mumwe chete. Vana Titmas Mtasa kunana Igusnes kuheadlands kwaRusape kwakaurayiwa munhu pemunhu. Zvamunoziva hama dzangu. Zvino ndo vanhu vaakutitonga nhasi. Asi hakuna mambo akatonga neropa. Hakuna nyika inotongwa nemunhu ane ropa. Nekuti munhu mutema haafe hama yangu. The spirit lives on.
it has vacated the human body is stronger than iwe wasaraman. So inokurwisa. So 30,000 people killed during Gukurahundist are not dead. That's why chese chaunobata hama yangu hapana chinobuda. Wamboedza ukaenda kun'anga, ukaenda kwa mpunge, ukaenda kwa ome, ukaenda kwa profita Jeremiah, ukaenda kwa profita Isaiah, bazaramba. What 10 that do the right thing, apologize to the people of Zimbabwe. Yes. For your role in Gukurahundist, for your role in the violence of 2008. Yes. Apologize to the people of Zimbabwe. Cause we can go to sorry, I can't do the amayang. Yeah. Cause we can go to sorry, I can't do the amayang. And apologize to people of Zimbabwe for what you did in 2017, on the 14th of November 2017. Yes. Yes. So say sorry to the people of Zimbabwe for subverting the constitutional order of Zimbabwe in November of 2017. But most importantly, it is sorry to Zimbabwe nekutadza kuvapa mabasa kwavaita, nekutadza kuvapa zvikoro kwavaita, nekutadza kuvapa mahospital kwavaita, nekutadza kuvapa a stable economy kwavaita. Ukasadaro hama yangu kumagumo kune nyaya. Isu hatisi maprofita isu, hatisi n'anga isu, asi kumagumo uko hakuna kumira mushe. Kumagumo uko kune nyaya. Nokuti munhu mutema akatsamwa hama yangu, and the force yetsamwa yengodza haapfutsike mene, haachiite mene. Zviri better kuti urohwe. So it's just Zimbabweans, we have turned aside. We don't care whether we have a government or not. Yes. We are surviving outside government. Yeah. Foreign currency, unongoona kuti unotenga, denga upinde. Mwana akarwara unongokiya. Mai akarwara unongokiya. So we are now surviving outside the state. We are now surviving outside the government. We are left on our own. Taamombe dzemashanga. Taamombe dzemashanga dzangozvionerawo. Tarisai zvataita zvatiri kuita hama dzangu kuSouth Africa. Tiri kupinda mumakarwe muna Limpopo tichikrosa kuti tinoedza kurarama. Tiri kupinda munyika yatiri kunotsvinyirwa kunzi makwerekwere. Kana waita raki unoona basa sahudu sasecurity. Kana waita raki unotengesa murestaurant. Asi murestaurant imo munongochisenzeswa kunge dongi. Kana uri mukadzi unosenzeswa pese kuseri nekuseri. Hauna unokompleka. Kumwe kwandaisafunga kuti muZimbabwe unomuona kunana Stellenbosch. Unoona muZimbabwe anariko. Ko muri kuitei mai? Ndakauya kuzoshaya. Kune pandakamboenda kunodzidzisa kuchikoreko kuStellenbosch. Vamwe mai vakatoti vakandimirira kupinda muhoteo mangu, ndakava ma3 ndoona mune vanhu muhoteo mangu, ndandine mwana wangu Tamu. Kuenda tiri maZimbabweans vadiki. Indotobva mumabvuku, baba wangu anokufarira, ndikandovafonera, ndikatorwe selfie. Mabva kumabvuku muchiuya kunoko. So ndabiti kuZimbabwe kune nhabe. Kuna naEngland kweva, kuna naAmerica kare waiti ukazwa munhu achitaura shona unotomumisa kuti abi yangu. Uya kutaura shona. Nezvino unotoomesa gotsi kwetawaisa. Tatowanisa. Ndakambokwira train kuAmerica, musango kuAmerica. So ndandine shamwari yangu inonzi Chris. Munomuziva aimboita zvebhora Chris basi. Saka makapinda vamwe mai sobva vatora newspaper.
varungu vaya vanotenga manewspaper vobva vasiya saka mai anakasikotora newspaper nereba vatanga kuita kuriverenga vatati kuna Chris but zviriraidzi kunongotora newspaper ndaitaura neshona mai vayabva vaverenga newspaper ravo panext stop voti vakwasha kwanai nachizozva mamutaura musiwo ndakanyara hama so taamombe dzemashanga dzaichasikata all over the world kune mumwe murungu akaimba Johnny Clay kuti we are the scatterings of Africa aitaura maZimbabwe mascatterings enamo mascatterings enamo wanoodha matomati wamuka na 3 am uri pakamufitsa mapurisa ouya municipal police yotora matomato iwayo wototiza kumhanya kovanangu ndipewo kamashizha angu aibvai pano tokusunganya ndo upenyu hwacho iwo 365 days pagore uchingotambura unosvika pastage pekuti kufa kuri nani. That is why the suicide rate has risen in Zimbabwe. Kune zvinhu zviviri zvaingiriza muno muZimbabwe zvatava kukunda Africa yese tiri dofo bhora hatigone mari yedu yakaora asi kune zvinhu zviviri zvatava kukunda Africa yese. Nhamo ndo number 1. Number 2, divorce rate. Hama dzinodikana tiri kurambana nokuti kana mumba musina sadza hamugarike. Kana mumba musina sadza hamugarike. Chinonzi kugona mudzimai hakusi kumurova, unogona kungorimbonya. Asi kana usina kupa mukadzi sadza hapana zvauri hausimoni. So divorce rate has gone up. Yeah. Indiri kweta kaindi pese pandotoona muchato pese pese parina vari kuzvitiriko because 2 years later zvapesana zvinototanga musi wacho wemuchato iwoyo bese nedhaa kutoda muchato amene wama anonzi magroom party amene munovati prince vanonzi chivai vemaafrican wedding vanhu vasikana vai vanenge varipo vaya Roller squad Roller squad harina kunaka mai Roller squad unokwaturira Roller squad unopera unozoona murume wako apa screen cover yebest friend yako kuti koindava zvoda hai ndepaipai pamuchato kuti but musi wangu wakapfeka red dress inhamo iyoyo. Todiniko hama dzangu chekutanga ngatirejistei kunovhota. Pane vamwe vari kuti baba vari kudzoswa vasina zvitupa. Ipai mafoni kune vakomana vangu ndawe nhasi ndavaenda kakwana ndina kansela charumbira kids sumdzai maoko vakuone ishumba hasi pambu iyoyi vakabva kwamakate kwamutoko vakadzingwa vabamombe ndokusvika masvingo vakaona kuine hondo yanemana namugabe ndobva vasapota vakasapota mugabe kano nemana vakasapota nemanwa sekuru venyu vamazopiwa munda vapiwa munda vavazoti hatitye chekupamba naashumbawo ndopanobva shumba hasi pano dai ndinengoda kutaura neuye anozvikishumba muramvuri aibawo mombeka sekuru vakaiti chivhingi zvino achiri kungomba nanhasi ashumba muramvuri wamo nanhasi uchiri kungomba hama yangu ndofanira kuzva history yenyu
So chekutanga voter registration, chechipiri toda kuita madhoo to door. Panapa ma-t-shirt mamwe makapiwa nedhuru panapa zedhuru kuti bread uya kuti-shirt irwa ngapfeke ma-t-shirt yedu. Let us not be intimidated. Handiti ingazani inopfeka wani haisi mhaka kuti vamwe vanoenda kuchechi yeanglican vamwe vachichienda kuchechi yeroma. Handiti vamwe vachiendawo kuchechi yewapusa ukaona achiri kuenda kuchechi yewapusa unongoti hama yangu uri kutsvagei uya kune vamwe pabhanana ipapapa paorange crush ipapapa pamazowe ipapapa payero ipapapa tiri wero zvedu nanero wedu payero ipapa tiri wero nanero panhamba plate zvino ndakanzorovada kuti manhamba plate aite yeblue ndakanzwa kuti vakati time yezimbabwe yakupfeka blue yadzimbari iyo kudyiwa iyi kune zvinhu zviviri zvinodyiwa muno muzimbabwe Zanu Pf nedynamos zvinodyiwa iyi istiri vehighlanders tiri vehighlanders tiri vebhosvo tiri vebhosvo yeblue iyi yeblue inodyiwa iyi kana imwe yacho inonzi Chelsea unongonzwa munhu asati abhona kana bhora chikonderiwe chele kumbusha kwandobva kwamurewa mufana asati ambona anenge achikoti chele namai vangu my own mother vanosapota chele zvino kana yahwina musi iyoyo vakakufonera so vanokubvunza nai baba watawanda bhora rafamba sei ndoti hakwanaini asi musi watinovadya ndoti amutendere vafamba sei kwasinawo nechele vanobva vaita bp vane shuga uso kwavapfudza zvebhora vanobva vaita bp so hama dzangu tiri kuenda kubaya election iyi musi wa26 kuti tinopedza imwe nyaya musha wapinda zongororo musha wapinda dafi rinonzi dhundrasi abva ashanda nemukoma wake Mnangagwa vatora pati yedu vatora harvest house vatora mamp vatora makanzera. So we have to settle the score on Douglas Monroe. Yes. We have to go and show Guru Hombendian. We have to go and bury Douglas Monroe. Yes. Tamusira zvitsvuku izvozvo. President weMDC yo MDC nyanga, MDC zvikwambo. Kune zvikwambo kakuyako. Nyanga. Wakambona chinonzi mudzuri chi chinonzi mashakani kochimbuya unoona sutu yakafuta so nemushonga pana so Mwari atibatsira hama dzangu izvi zvaitika pa izvo zvatibatsira because taklina house unopinda mumeeting meya vamwe vanhu vachikunyora chezvimanotsi uri kunyorereko manotsi bcause kune vakwavari kuripota. That's why patakatamba game idzi hazvinambolika patakatanga game takangoti vhuru Zanu yaaconfused man running in 6s and 7s they don't know, they have no answer because data tichine vanhu vaiva zvokwadisitairi tisinai tikada pati ingada chonzi chamisa
ukwezekisa vakabesene memu. Yes. Mazoni. Ndokupona kwatakaita ikoko. Kuti vatengesi vakaita sei vakainda. So so we need to settle the score. We need to kill Douglas Mondora once and for all. But ultimately the election is about poverty. Namo yako. It's about unemployment, kushaya mabasa. It's about homelessness. It's about nzara. It's about infrastructure yakawora. It's about vana vako hama yangu. Ndozabereki makamuneta zvandoita nyinyi. Kuti ndinomuka sondotarisa mwana wangu Thabo Biti. Kuti achararama upenyu hwakaita sei naEmmerson Mnangagwa. Yes. Vazhinji munoswera muri panapa. Unotonamara kuti mwana womwe andinoti azoenda panzira kutengesa matomati. I want him or her to have a better life than me. So this election is about our future, Amazang. This election is about the future of our children. Nekuti isusu kana tachembera togarawo zvakanaka muganga. So Amazang takusira mashoko ekuti Chiva apostle weShanduko. Chiva apostle wekusumudza Zimbabwe. Chiva apostle weShanduko. Party yedu taidzosa kumacitizens. Inonzi Citizens Coalition for Change. Citizens voreva kuti ndiwo apanyanga chinhu chako. Citizens voreva kuti munhu. PaChiswahili vanoti wananji, wanjiku, walala hoi. Isusu pachikorekore kwedu kunotiko toti abiyanga. Ubiyanga. Chinhu chedu ichi. Yes. So musi wa 26 March 2022 nemuna July 2022 2023 tiri kunoisa vachamisa July 2023 March 22 tonoisa makansela edu akadzingwa naDundras naEmmerson Mnangagwa tapedza nayo. Pane vasina kuona maT-shirt hofu uri kupi uya ukuone samaski vakuone sandikiri hako ndakavaccinate muvaccinate hama dzangu pane akavaccinatwa here sumudai maoko enda unovaccinatwa. Uyu murume uyu akanaka ari paside pangu vakadzi musamutarisa sterek bwezi akaroora ndaona vamwe mari muchonyora zita ndiye mukuru wemusangano wedu kuno. Sandoda kuti vasina kuwana maT-shirt nhasi marimwe zuro nanhasi monyoresa zita rake handidzika. Asi murume uyu akanditaura kuti handikupe T-shirt yangu usina kuregister kuvhota. Vataurirei ndokubatira kanonezi. Hausi kuzowana T-shirt kana usina hanzitangoita so 2023 aiwa utanganisa Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Vota Zimbabwe, vota. 2023 6 million votes. 2023 Sose jambuno vota. 2023 Chamisa chete. 2023 Gapi yalemkomana. Nono. aiwa wasiya A new great Zimbabwe. one people, one vision, one A nation. new great Zimbabwe. One people, One vision, one nation. Correct. Achita kuhono. Ingono. Ngono. Hama zangu. Ma-T-shirts aripo. Asi T-shirt haivote. Chinopinza president chamisa muoffice. Haisi T-shirt. Ivote X yako. Usagumbuke kuti handina T-shirt. Ndokupai ma-T-shirts. Ndokupai ma-T-shirts. Takunyorai Havana kuwanda vanhu. Hama dzangu achita kumakumenya yedu handizvo here? Yes. I've been very clear. Tiri muhondo yekuti tipinze shanduko muZimbabwe. Pete futi we believe in peaceful change. Chandinokutendai nerudo rwenyu rwamunoramba muchirakidza kuna baba Chamisa nesu vamwe vatungamiri vemovement yedu yeyelo, movement yedu yakatangwa nevashandi muno muZimbabwe, vana Mogesi Tangirai, vana Gibson Sibanda, our proud movement.
tachinja maitiro, takupfeka yero, but all change yese inouya nekuchinja zita. Hani munoziva izvozvo? Jacob akatochinja zita rake kunzi Israel. Kune murume ainzi Saul aiponda vanhu. Musi wakapondwa Stephen, Saul ndiye akabata mabhachi evarume vaiponda. Asi akasangana nazvo achienda kuDamascus. Mangwana akafuma abofu, mangwana akafuma kunzi Paul. Saka movement yedu yachinja zita, yavhunura. Tabva muMoses moment yaMorgan tapinda muJoshua moment yaAdvocate Nelson Chamisa. Nokutendai hama dzangu, muve nenguva yakanaka, muchengete madzimai enyu, muchengete varume venyu, muchengete vana venyu. Taku new movement makuwatshada.